madoka chere mabuja akanaka atauya ano nhau dzokugumisira dzomwedzi uno wa Gumiguru. Ipapa tikatanga munhau dzanyasi bato rosisisira goreketa rekutoti wanhu ngavaende kozaza nzvimboyo dare guru munyika iri kuendesiwa nyaya nowamiriri waro mudare reparamende wakabisiwa waya naTshabangu naiye Jacob Mudenda. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvakamira sei. Ipapa vanhu vachafanira kuti vaende zuva rochipiri romwedzi wambudzi wataakubatayo. Tichakunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei panyaya yacho. Apawo nyika dzoSADC dzaita katombo kanyainyasi, wakuru wonyikawo waita katombo kanyainyasi, asi palibe zvatekaira zvisvinu wakabva watoti wese wakuita kupitiridza kuenda kuAngola muso Mugowera kuita katombo kanyaipo kare wachiringana usu nousu. Palibe areketa kuti chii kana kuti chii chiribe kuitika kana kuti chii chaitika imomo, palibe ari kunyatsoziva. Tichagokunyepai kana paine zvinenge zvabudika kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Chedu kuramba takaisa dziso ipapo tichizokunyepai zvizere. Hurumende yagoti iyo yaisa wanhu wanoruzivo wanosezawo zvekutekedzwa kwemvura dzokupa wanhu kuti wabatsire guta roHarare kuti rigone kuita kunhadzirisa kuti ripombe mvura yakawanda kuenda kuwanhu. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvichaburitsa chere nekutoti ipapa wari kutoreketa kuti wachazoda kutanda waita kutonhadzira nzvimbo dzokuti mvurayo inhadzirisiwe. Tinenge takandolinga kuona kuti wachazviita kweri chere kana kuti zvichatorawo nguva. Tinenge tichizokunyepai. Rimwe gweta rokuHarare rasungiwa rikaendesiwa kudare rodzimhosva kubhindura kureketa kuno kwaino nyaya yekuti ragobatsiridza kuti wanhu wabirwe zvinhu zvinoita mari yekuAmerica zviuru 30 chaiwo. Kwai gweta ragotsvaka vamwe wanhu wanoita wapfumbamwe chaiwo kuti riite zvokuita izvozvo zvokuenda koba nawo. Kwai gwetari rinonzi Elatane Bonongwe. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitokera sei nekuti anyimiwa bhero ipapa. Saka ticharamba takatolinga kwazvinenge zvichienda. Sipo Sami Malunga, rimwe gweta romunyika rinomukurumbira pasi rese, raisiwa kuti riite mumwe wewanhu wenonzi Yale University Global Justice Fellowship. Kwai kuzikana kuti uri kuita tuzvinu munyaya dzokumirira kodzero dzavanhu pasi rese. Izvozvi zvakanakitsa, toramba tichiti pamberi nazvo dai zvatoenderera mberi zvakadando. Nyaya yaJoboskara kureketa kuno yasimudziwawo pakare nowamwe wari kunyika yeSwitzerland wanonzi iwowo Interparliamentary Union. Ukaona zvadari zvazikana pasi rese, aiwa kutekeshera, asi torimba kuti rimwe zuva zvichaita kuti zvikuwe kutekesheraku kuchaita kuti zviite zvisvinu. Ticharamba takaringa asi tiri kufara nazvo. Ukuwo Mr Bean Patrick Chinamasa uyo kumbovhura bhini parusape paye. Kwai papa gotoreketai kutoti Tshabangu ndiye murume manje. Kwai Tshabangu uyu atori nomapuno osimbi. Imwe unobva waita kuzvisaya. Iwo wachinamasawa. Kwai zviri kuratidza pachena kuti Tshabangu ano vanhu vari kumutsigira zvese nomazano nomari zvese kuti aite zvaari kuita. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichimbotekaira sei ipapo. Asi ukaona wakurohwerwa manje anoZANU-PF wobva waziva kuti pane zvawaakuita zvokutaika zvisvinu. Ticharamba takaringa. Apa sangano riri kuti ndiro rowamwe wari wanhu wanotekaidza wanhu mumabhazi nodzimumakombi raagoreketa iro kutoti raakutotanda izvezvi kuti mumabhazi mese muisiwe zvinhu zvinorambidza mabhazi kupfuura kumhanya kwakanyanyitsa. Toramba tichizvitenda izvozvi dai zvatoenderera mberi idi kuitira kuti nyika ipfumbure zviite zvakanaka. Apawo kwaino muferefete mukuru wonyika Auditor General woZimbabwe kwai izvezvi wari kuita kutambudzika wakatadza zvavo kuburitsa pachena kuti mari inopfuura bhiriyoni bodzi romari yomuZimbabwe wakagoriisepi. Ukaona zvadare kune vanhu vanotsvaka ndiwo mari yonyika wotoziva kuti paaita chanja chopfene mabi angu. Heno kuti zvichapera muchechere. Ticharamba hedu takandoringa.
kwaburika masoko ari kunzi iwo mai muchinguri wakutoreketa wakatoti wanozanupf gorekai kuramba muchisikinya tukono wakubvuma akabisira kuti wari kusikinya tukono kwaiwa bienyu wari kuramba kubhadhara mari dzopamagedhe omugwagwa matogets pachirungu apa wamwe waagotoita zvokutyaira wachiita heno kunge mapenzi waakutanda kuzviona izvezvi iyo pawaipfuura pese pawaipfuura pese wanga waribe kuzviona chere. Rekai tirambe hedu takaringa toramba takanyarara tichiona iko wanoperera ikoko kuti ndokupi. Tiri kufara kunyepai kuti kambani oro bhangi roStanbic ragoburitsa iro chireketa kuti izvezvi rano muchini inokwanisa kuisiwa mari yokuAmerica ichitambirika. Kwaiwa nomari dzokuendesa kumabhengi isaimomo zviite zvisvinu mureke kugobirwa mari kana kudyirwa mari zvisirizvo. Kwai nzvimbo dzichiri nomushini kuHarare kuBulawayo nopagwerupa ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvinyatsotekaira sei tichikunyepai zvizere. Mari yonyika nyasi kumusika wayo naMhanduwe yenge iri kutenga dhora ribodzi rokuAmerica kana iyo yasvika zviuru 5,900 anogumi nosere 5,718. Pakaita kunyangara. Kwaipapa makambani agonzi nayo waMhanduwe achapuwa miriyoni ribodzi nochidimbu 1.5 million pachirungu. Chakuramba tichikuringa tichigokunyepa izvi zvinenge zvichitekaira sei. Dzomutambo wozifa wagoreketayo kutoti wakomana webhora womaWarriors wachaenda kotamba kuRwanda nechikwata cheRwanda muzuva rochi15 mumwedzi waMbudzi. Wobva wagarira kubodziko wobva wachizotamba noNigeria zuva rochi12 mumwedzi waMbudziyu. Paizvozvi zviri kuitiwa iri mutambo yokuti wakone kuzoenda kumutambo wepasi rese kwawati waripo waenda upenyu hwese. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese kureketa kuno mumwe anozviti ndichiremba padande mutande reTiktok Dr. Methiriulani paizvezvi atotanganuhwa asiiwa achienda ache nowanga wamubatawo woNPA. Kureketa kuno kwaiwati waribe umbowo hwokuti mhosva dzaari kunenedzerwa kuti akaita ndidzaakaita. Mufanayu unobva waita kuzvisaya kuti chii chaizvo wamwe wagototi ngaaende kobvenekiwa pfungwadzo nokutoti pachiribe chisvinuba zvaari kuita zvese paribe kana chiri kuseenza paribe kana chibodzi chisvinu chaanoita ipapo. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tunisia yagoreketayo kutoti kuna vanhu 5 wakaita kunyangaritsa chaiko wari ana kororo mbavha chaiwo wasvinu kwaiwagoita zvokutiza kujere kunyika yawo yoTunisia ikweyo. Charamba takaringa kuti wachabatiwa chere kana kuti zvichaenda nokupi. Kukinya mambo Charles asvika nyasi akatanda urendo hwache hwemazuva 4 ari ikweyo. Tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Apa agotoreketa akatoti waribe kana chikonzero chawaigweitira izvo zvokusarura ganda hwokoloniarizmwo. Rekai tione kuti zvinopera sei nekuti kwakagarashiwa vanhu vazhinji kukinyaku waiita zvomao waye. Wazhinji wavo wakaita kupedziwa kukuyiwa chaiko. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Dai wandowabhadhara mari vanhu vano kutoti seiyo Britain ikatoda kubhadhara munhu wese wayaguvhiringidza inosara ichiribe kana mari. Asi ndo zviri kutodiwa manje kutoita zvavo zvokutoti zviite zvisvinu. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. America kwaizvezvi Joe Biden agoreketa iye kutoti ndiri kufunga kudzinga Uganda, Central African Republic, Gabon noNiger kubva pazvibvumirano zvokutengeserana nonyika dzomuAfrica US Africa Trade Scheme. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei ipapo kana kuti wachazvikona chere kana kuti mapwapwa. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvatekaira sei mumazuva anoteera. Nyasi mashura aitikapo kare kwaLionel Messi ndiye ahwinapo kare iyo mukombe womunhu akatamba zvinomwisa mvura woBallon d'Or. Kubiriraku vanhu vazhinji vomuZimbabwe watodoka watoti izvo papindiwa zvinozekika apa ndo paakuitiwa zvakadandi nokuti aribe kuhwina ndiye anobva anzi ahwina. Wakaita kunyangara wakomana. Rekai tione kuti zvichapera muchechere ipapo.
apa mukatikidzwa tiri kufara kutoti wakomana mutambo uragibi wekumusouth Africa waiwabenuka wasvika nyasi. Izvo kaizvo nyasi nhandare iyo wawara tambo yanga yakaita kuti takuzara chaiko zvokuti nyange notambo waisambozvikona kuwasunga vanhuwo kuti waungane panzvimbo ibodzi. Saka tikutotenda kutoti aiwa zvaita zvisvinu wakomana wavo wanoita kumbwawo kutoti aiwa taita tusvinu. Ndosaka wakaisiwa holiday zuva romusi wechi15 mwedzi waZvita. Takadaro zvedu mabuja isu rekai tidifame. Ndini wenyu kaMhanduwe WeNhau.